Mangwanani akanaka muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu. Tadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi yenyu brother Nashi, ndinovimba kuti makasimba. Ndauyawo panapa pa TikTok kuti ndinge ndichimbotaura nemi. Ndine nyaya inorema. Todawo kuti munge muchindibatsira kuisvitsa nyaya iyi kumhuri yeZimbabwe. Even mukaposta ku YouTube mozondipawo link ndikwanise kuzoteererawo muchiverenga nyaya yangu. Kune avo vanondibatsira please ndingakutendai kana mukandibatsira mucomment section nekuda kwezvandiri kusangana nazvo. Zita rangu ndinonzi Melody uye nyaya yangu yakaitika mainge muri mugore ra2014 pandainge ndichangobva mukusvika muno muSouth Africa ndichibva kumusha. Ndakakurira muHarare. My parents they were from Malawi, saka kumusha ndikangoti kuHarare. Panguva iyoyo ndakange ndiri musikana wechidiki ende ndakauya kuSouth Africa kuzotsvaka upenyu huri nani. Plus ndainge ndaneta nekuramba ndichingoshungurudzwa nastep mom vangu because amai vangu ivo vakazonoroorwa neumwe murume, then inini ndikazosara nababa. Baba vakabva vachizotora umwe mukadzi ainge akandivenga zvisingaiti. Saka pandakatowanawo basa semubatsiri as a maid muCapetown ndakafara zvisingaiti because muupenyu hwangu hwose ndainge ndisati ndakambokwanisa kuzvitengera kana chipfeko chemukati. Now that I was in Cape Town ndichitoshanda ndichigarawo mumaestate, ndaitoti Mwari makanaka, makandinzwira tsitsi nekuda kwekutambura kwose kwandainge ndichimboita before that. Komana ndichipinda muCape Town. Cape Town kwandiri yainge yakanaka as to compared to the life that I grew up living. Ndakabva ndachizoti zvangu nerimwe zuva ndikabva ndaterekai ndinge ndichimborohwa nemhepo panze. Wainge kuri usiku sezvo ndainge ndiri mutsva ndikati ndombofamba zvangu muno muestate ndichiexercise ndichingoona hangu dzimba dzeavo vane mari nemotikari dzavo. Komana ndichiri kufamba kudaro ndakati ndichidarika pagedhi reimwe mansion painge pakamera motikari yandainge ndisati ndakamboona nemaziso angu. Motikari yainge yakanaka. It was a white G-Wagon. Mukati mayo makaburuka umwe murume asi ainge ari mukomana wechidiki 3 years older than I was. Saka ainge ari very handsome. Zita rake ndichamuti George. George ainge akapfeka suit inodhura uye zvekare he was very soft mukutaura. Akangonditarisa ndokubva andikwazisa neruremekedzo and he melted my heart kutaura kwaakaita neni. Akati uri muXhosa here? Ndikaseka ndikati no, inini ndinobva kuZimbabwe. Akabva ati ndinogara ndichingokuona hangu. Uri sei? Unonzani? Zita rako unonzani? Ndikabva ndamuudza apa ndainge ndava kutonyara because ndainge ndava kutohava a crush on him because ainge aine mari. Ndikatanga kuzvibvunza kuti inini I'm just a maid, sei mbinga iyi yakadai ine mari kudai iri kuda zvekutaura neni dzimwe nyaya dziri deep. George akabva andipa namba dzake akati ainge achida kuti tinge tichizova shamwari. Saka chakandishamisa mukomana ndechekuti foni yake yairatidza kuti yainge yakatofa, yainge iri blank screen because apo paakati ainge achida kundipa mafoni numbers ake ndakaswedera padhuze naye but ndakaona kuti foni yake yaitoita sekunge yainge yakatodzima. Asi ndakangoti ameno zvimwe kuda ndo zvinoita mafoni emuSouth Africa. Mazuva akatevera George akatanga kundifonera mazuva ose asi aindifonera chete kana zuva ranyura. Ainge achindiudza kuti anoshandira imwe kambani hombe kumaini. Masikati haabvumidzwi kushandisa foni zvachose. Waiti kana ukamufonera yaitongoti the number that you are trying to call is going to voicemail. Brother Nashim, rudo rwakange ruchindifadza. Usiku ndaiti kana ndachaisa ndogeza ndopfekawo tuhembe tunobata oya onditora tobuda zvedu neG-Wagon yake usiku tichitenderera. Aindiendesa
kuma restaurant, but he would avoid kukisana, kubatana. Ndo zvaindishamisa izvozvo. Ainge ari munhu ainge asingadi kungofara so nemudiwa wake, uye zvekare chimwe chinhu chainge chava kundipa mutoro wakanyanyisa. Taiti kana tikapinda murestaurant ainge asingadi kudya, aingonditi idya iwewe inini ndiripo, kana kunwa anything taizongosiya zvinhu zvakadaro. Saka aingogara akapfeka masunglasses ered. Ini ndikati zvimwe kuda maybe mbinga dzinongogara dzakapfeka masunglasses, asi ndainge ndava murudo rwakanyanyisa ndisingazivi kuti ndainge ndichitodanana nechipoko. Mukomanashi kwandiri panguva yacho iyoyo, kana kwanga kuri kunzi vanhu vainge vakauya kwandiri vakandiudza kuti musikana iwe uri kudanana nechipoko, ndaikwanisa kuvarambira. Ini ndaingozviona semusikana ainge akabva kuHarare, akakura achitambudzika, ainge awana rudo rwakanyanyisa kudaro muCapetown. Mukati memwedzi mitatu mukomanashi ndainge ndava murudo, asi ndaimbopota ndichirota munhu aiti kwandiri melody changera, ona iwe melody changera. Ndaibva ndachizoona G-Wagon yakapakwa iri pamusoro peguva, ndaitomuka ndobva ndatotanga kutuka vana tete uye zvekare nastepmam vangu ndichiti ndivo vainge vachinditumidzira mazimhepo asina kunaka, ndichiti I say go back to sender. Takadanana inini naGeorge kwemwedzi inokwana iyo kuita 4 brother Nashim, asi paiva nezvinhu zvainge zvichigara zvichingondivhundutsa. Ndaiti ndikada kumubata George aisada kana kumbondibata ruoko. Aiti kwandiri iye netsika dzake dzechixhosa, mukadzi waunoda haumubati kusvikira uchizonosvitsa shoko kuvabereki. Ndikati wow, uyu ndiye murume chaiye anokudza tsika. Ndainge ndava kutozviona ndatova muroora waamai vake. Aindiudza kuti ainge achazoenda neni kuEastern Cape kondaigozivei. Asi chimwe chinhu chaindivhundutsa zvekare, ndaiti kana ndikamubata by force ndainzwa kuti anenge akaita kuita ice kufreeza nechando, uye zvekare taiti pose pataitenderera nemotikari yake mukomanashi, motikari mukati memotikari maitonhora. Aiti kunyange ndikamuti batidza aircon ndiri kunzwa kutonhora. Taita sekunge vanhu vakaiswa mudeep fridge muchitonhora zvisingaiti. Kunyange akabatidza hita kuti munge muchidziya, taizotoburuka motikari ndava kunzwa kuti panapa ndava kupindwa nechando kusvika mumabhonzo. Asi taingoti tikadzokera motikari naGeorge, ndaibva ndanzwa motikari matovaball aiuya kuzonditora neG-Wagon kana kuti neimwe Range Rover yake yeblack. Ndaifara kani. Rimwe zuva mabosses angu avo andainge ndichishandira vakazoenda kuEurope for a vacation, ndokubva ndachizosara mumba ndiri ndega. Saka ndakabva ndati nhasi naGeorge tinokwanisa kutomboita zvevanhu vakuru, nhasi ndinotomumanikidza chete nguva yareba mhani, da kuti tinge tichimboratidzana rudo. Ndakabva ndachizomuinvita ndikati George please uya because I'm feeling bored. Akati ainge achazouya kuma9 zvichokwadi dzakati tichingoti 9 PM akabva asvika mukomana. Takati takagara mulounge tichitaura, asi George ainge asingadi kutarisana neni mumaziso. Ipapo ainge asina kupfeka masunglasses ake, ainge amabvisa. Ndaiti ndikada kutarisana naye aingotarisa zvake kuside kana kungotanga kungoita busy nefoni yake, but foni iyi ndaiona sekunge yainge yakadzima. Saka akabva achizotanga kungoshama ngai, akabva anditi baby ndava kuda kumboenda kunorara, do you have any room where I can go and sleep? Ndikati kwatisi kurara tose here? Akati no babe, I respect you, ndoda kuti tinge tichizonorara tose patinoenda kuhoneymoon. Akabva andikumbira kuti at least ndimuvhurire guest room nekuti ainge aneta zvisingaiti. Ndikati okay. Ndainge ndava kutoboekana, ndakapotsa ndachema because ndakasvika pakukurura nhumbi dzangu pamberi pake. Ndikati please ndiri kukuda, uya tiende tinorara tose. Saka ndakabva ndati it is okay. Ndokubva ndaenda naye kuguest room, ndakamuvhurira ndikati zvimwe kuda munhu achati pindawo mumachira kana kumboita hanya nazvo. Ndokubva ndachizomupawo machira matsva avo andainge ndakatenga mukomana ndikamawacha zvekare neStay Soft. Ainge achinyatsokunhuhwirira zvakanaka kuda kufadza mutengi. Ndakatomboedza kuda kugara
naye pabed ndichingotaura naye ndakashama ndichiti zvimwe kuda munhu achazoita attracted then obva anditipinda mumachira, but akatofuratira akatotanga kutoridza ngonono. Ndopandakangotsamwa ndikabva ndabuda ndikabva ndaenda kuspare bedroom kwangu. Pakati peusiku brother Nashi ndakamuka ndichinzwa kuti painge paine munhu ainge achitaura mumba umo mandainge ndasiya George uyu airatidza kuti ainge aine vanhu vakawanda avo vaainge achitaura navo. Saka mukoma Nashi ndakanzwa kuti painge paine zvainge zvichiitika murumu imomo, uye zvekare ndainzwa kuti pane munhu ari kugomera kuita sekunge pane munhu ari kurwadziwa. Ndakamuka ndokubva ndanyawaira ndikabva ndanoteerera ndakamira padom, asi ndakanzwa sekunge ainge achitaura pafoni kana kunamata. Pandakaedza kuda kuvhura door ndakatadza kuvhura dom even though ndainge ndisina kukiya, ende makii ndini ndainge ndiinawo because ndainge ndatomabvisa padoor. Plani yangu ndichienda kurumu kwangu yainge iri yekuti kana ndarara ndavashuwa kuti naiyewo anenge arara, then ndinobva ndachizodzoka ndobva ndangopinda mumachira ndoita zvandinoita semukadzi anozongomukawo ndiri pakati ndiri pamusoro pake. That was my plan, but hope dzakandibata ndakazotoita zvekutopepuka ndichinzwa vanhu vainge vakawanda vainge vachitaura murumu umo mainge muina George. Pandakaedza kuda kuvhura door raitoratidza kutoti rainge rakakiwa, but handingati rainge richita sekunge rainge rakakiwa because raivhurika zvishoma, but ndainzwa kuti painge paine munhu ainge akabloka dom nesimba rakanyanyisa. Ndakadzokera hangu kunorara, but ndaibvunda manje nekutya. Mangwana acho kumakuseni, it was somewhere 5 am, ndakamuka ndichida kunomubikira tea sezvo ainge akandiudza kuti anowanzo kubuda na exactly 6 am. Saka ndakati sezvo achibuda everyday achienda kubasa na 6 am, munhu ndomukawo makuseni as a responsible girlfriend ndomuitira tea, then kana achinogeza oenda onogeza zvake. Pandakasvika padoor remuguest room ndakawana kuti rainge rakashama. Ndakapinda mukati ndikati, George wamuka here? Brother Nashi mumba muya umo mandainge ndamusiya ari, mubhedha wandainge ndagadzira makuseni sezvandainge ndaugadzira uri ndo zvandakangowana uri, and inini nditori nemawaridziro awo andinoita mubhedha zvekuti iye George aisazombowaridza zvakadaro. Ende ndakatoziva kutoti mubhedha uyu mawaridziro andauita makuseni ndo zvawanga uri. Painge pasina kana chiratidzo chinoratidza kuti munhu ainge amborara pamusoro pawo mubhedha iwoyo. Machira mukoma Nashi ainge akanyatsokuwaridzwa sezvaainge ari muswere wese wezuva, uye mumba umu makatanga kutonhora. Sezviya zvaigara zvichiitika pose pandinenge ndiina George tiri mumotikari make, ndainzwa sekunge ndainge ndatopinzwa mudeep fridge. Mukoma Nashi hapana kana munhu wandakaona. Ndakabva ndachizotanga kumufonera, but ndakamufonera chakandishamisa mukoma Nashi. I know kuti most of you are not going to believe it. Pandakamufonera foni yake yakarira mumaoko mangu ndokubva yanyangarika. Ndo zvinhu zvakanyanya kundivhundutsa izvozvo. Foni iyo yainge isina kumbobvira yakabaka screen, ndakaiona kuti yainge iri mumaoko angu ikabva yatongodisappear. Ndo pandakabva ndatoziva kuti George uyu ainge asiri munhu wenyama, ainge achiri kurarama sezvandainge ndichifunga, because ndakafamba mukoma Nashi nemba yose ndichida kuona kuti George ainge abuda nepai, and alarm yainge itori on zvekuti kubata madom, especially masliding door nekuenda kumabalcony, masensa aibva achizoita kuti alarm inge ichizorira. Haina kana kumborira. Ndini ndakazotoenda ndikanoisa security code, alarm ikabva yachizoita off. Pandakabuda panze mukoma Nashi ndakatarisa ndikaona kuti painge pasina chiratidzo chekuti
payard painge paine motikari yainge yambosvika because pa front driveway painge pasina pavement. Ndakatarisa ndikaona kuti painge pasitomborina kana chiratidzo chekuti painge paine motikari yainge yakambosvikapo. Ndokubva ndadzokera mumba ndakarwadziwa nekutanga kufunga zvakawandisa ndichitoona kuti apa ndainge ndakatodanana nechipoko, but I was still in denial panguva yacho iyoyo. Ndakazoti ndakarara mukoma masikati acho iwawo ndakamuona George uyu ainge akapfeka zvinhu zvewhite achipenya, ainge ari pamusoro peguva, asi hope idzi pandakadzirota pandakamuka zvimwe zvacho ndakazvikanganwa because pane zvaakandiudza. Mushure memavhiki matatu George akadzoka zvake mukomana achitonyemwerera kunge painge pasina kana chainge chakamboitika. Akati kwandiri, Melody, very sorry, ndakamuka musi uya nekukasira nekuti kwainge kuine emergency. Nhasi tiri kuzoenda kuCapetown unge uchinozivikanwa nevabereki vangu. Mukomanashe ndakabvuma. I was so excited because akandiudza kuti kana tikanoona vabereki vake obviously tichapiwa room then tova tachizorara, and nekuda kweheartbreak, then that was when we drove tikabva tachizobva kuCapetown takananga kuJoburg. Munzira mose tichitaura, iye George ainge achitaura nezveupenyu hwake achiti ainge aine pfuma yakawanda, ende ndini ndainge ndichiunza mufaro mukati meupenyu hwake. Takazoti tasvika muJoburg ndainge ndaneta manje, then ndokubva tachizopinda muCapetown. Taviso akapaka G-wagon yake panze akandipa key akati pinda mukati unge uchinozvisuma kuna amai vangu, inini ndichauya ndapedza kufona. Ndakati bo here naye George, zvinoita here kuti ndige ndichingopinda mumba mevabereki vako ndiri ndega? Akanditi it is a surprise, pinda kani. Ndakapinda mumba imomo mukomanachi ndainge ndichibvunda ndichiti zvino vanhu ava kom kana kuri kunzi vakatanga kundituka vachiti hauna respect. Ndakamboda kumira pasaidi naye but akangondiitira hasha. Ndainge ndiine key yake, key iyi yainge ine ka key holder ke blue kainge katori ne picture yake George. Ndo pandakabva ndachizopinda mumba. Pandakangopinda mumba vanhu vainge varimo vakatoshamisika. Mumba umu mainge muina amai vake Taviso, mukadzi wechikuru, vainge vakagara mulounge, uye zvekare mainge muine vamwe vakadzi vaviri, ma-half sisters aGeorge. Ndakabva ndachizoti kwavari, makadii? Inini ndinonzi Melody, ndiri musikana waGeorge, ndamusiya panze apo. Mukadzi uyu akasimuka mukomanashi, vose vakavhunduka. Kamwe kamwana kainge karimo kakatodonhedza bhaul iro rakainge kakabata nekuvhunduka. Zvakandishamisa. Vakanditarisa amai vaya vakati, naiwe uri kuti kudii? Ko wapinda sei? Wasvika sei panapa pamba pano? Ndikabva ndachizovaudza kuti ndainge ndabva kuCapetown nemwana wavo George uyo ainge ari panze, uyo ainge anditi ndinge ndichipinda mba. It was a surprise. Iye ainge ari pafone. Vakatanga kudzungudza musoro kwavo, vakatanga kuchema. Ndipo pandakabva ndachizoudzwa kuti George of course ainge ari mwana wavo but ainge akashaika muna 2012 mutsaona nemotikari G-wagon iyo yandainge ndichifungidzira kuti tainge tabva nayo kuCapetown. Akatsvira mukati mayo. Hanzi haana kutovigwa, muviri wake wose wakakwana. Iniwo wacho ndaitoita sekunge munhu ainge akatogarwa nemhepo yaGeorge because ndakatoramba ndikatogara pasi ndichitoseka ndikati, aiwa mama, muri kuti kudiko? Inini ndatobva kuCapetown. To this very day mukoma handitozvinzwisisi kuti kuCapetown ndakabva sei, but manyiro avo ainge achiita motikari yake kwandiri, it was so strange because one thing takasimuka muCapetown, the next thing tainge tatova muJoburg usiku humwe chete mukomanachi from Capetown to Joburg. Ndokubva tachizosvika pamba pavo, it was somewhere kuma 6 but zuva rainge risati rabuda. Saka ndakatoti kwavari, no mama,
zvose zvamuri kutaura ndiri kuzvinzwa. Ndakaramba ndichiti kwete mama, iye George ari panze pegedhi. Motikari iyo yamuri kuti akaita accident nayo handisi kuzviramba, but panze patori neG-wagon yatauya nayo tabva nayo kuCapetown. Munoti Chipoko chinga driver here kubva kuCapetown. Dongorerai muone. Mukadzi uyu akandibata ruoko rwangu tikabva tachizoenda tikanotarisa panze nepawindo. Brother Nashi patakavhura curtain kunodongorera panze painge pasina kana munhu, painge pasina kana motikari. Ndakapererwa, ndakatadza kunzwisisa kuti chii chainge chaitika. Saka mukadzi uyu akaona kuti ndainge ndakabata key muruoko rwangu akabva afenta. Mukomanashi neniwo ndokubva ndakolapsa. Pandakazomuka mukomanashi ndo pandakaona kuti mumba umu mainge muine vanhu vainge vakawanda, hama dzake mukadzi iyeye nehama dzaGeorge. Vakandimutsa vakandibvunza kuti key yandainge ndakabata muruoko rwangu ndainge ndakaiwana kupi. Ndakavaudza zvose zvainge zvaitika, ndikatanga kuchema. Mukomanashi ndakachema zvisingaiti because George ndainge ndichimuda. Saka ndakavaudza kuti George ainge andibatisa key akanditi ndinge ndichipinda mumba ndakabata key iyoyo, iye ainge ari busy. Vakabva vachizoenda kubedroom kwavo uko kwavakati ndiko kwainge kuine rimwe box rainge riine zvinhu izvo zvainge zviri zvaGeorge. Pavakadzoka nebox iroro vakashamisika, vakaona kuti key yeG-wagon iyo yandainge ndapinda nayo mumba ndakaibata. Key iyoyo yainge isimo mubox. To this very day handitonzwisisi kuti chii chakaitika. And George uyu zvinonzi akazoita accident mushure mekunge aenda kuNigeria. Achibva kuNigeria akangotanga kungobata matenda achiita mari yakawandisa, ndobva achizoita accident akatsviramo mumotikari. Vakazondibatsira mukoma, ndokuzobva kwandakazoita kuCapetown ndikabva ndachizotanga kugara muJoburg. Amai vake vainge vari munhu ainge aine mari, vakandipa mari ndikadzokera kumusha. Pandakasvika kumba ndakada kuudza amai vangu, but amai vangu ameno zvavaingoita so vaingoratidza kuti havana basa nazvo. Vaitongondiblutika pandaida kuvaudza kuti ndo zvandakasangana nazvo muJoni. Ndakazotanga kufamba ndikanobatsirwa nevamwe vataingoti gogo vekumabvuku, avo vakazondigeza nemishonga yavo because ndainge ndava kungogara ndichingorwara. Saka brother Nashi kubva muna 2014 kusvika iko zvino zvitava muna 2026 handina kumbobvira ndakakanganwa face yaGeorge. Mushure mechiitiko ichocho ivo amai vaGeorge vakandichenesa zvekare vachishandisa mishonga yechiXhosa. Ndikabetserwa zvekare nen'anga sezvandakuudzai kuti ndine mari yandakapiwa ndikazotanga kabusiness kangu. Ndo zvakaitikawo izvi kwandiri, and it is very hard for someone anenge asati akambosangana nazvo kuti ange achibhiliva kuti zvinhu zvakadai zvinotoitika. Shuwa kudanana nemunhu akafa 4 months mukomanashi ndichidanana naye, ndokusaka ainge asingadi kurara neni because chainge chiri Chipoko. Handizivi kuti sei George uyu akasarudza inini pavasikana vose vari muSouth Africa. Shuwa osarudza inini, munhu anotozvitamburira nerera ine vabereki vachiri kurarama. Shuwa onditambudza zvakadaro. Brother Nashi, ndapota kandai nyaya iyi paYouTube yenyu. Ndinoda kuti musikana wose ange achizozviziva kuti South Africa haina kuchipa. Kune vamwe vanhu vanogona kunge vakafa but vachiita zveurombwa. saGeorge handimuchenesi, maybe ainge akaita zvemarituals kuNigeria, maybe zvikamupandukira iko zvino zvaanongofamba, maybe handisiri ndega, zvimwe kuda ane vamwe vanhukadzi avo vaakatombodanana navo kana kuti vaachiri kudanana navo. Handizivi, zvimwe kuda amai vacho maybe the whole family vanotozviziva kuti mwana wavo anomuka, but ipapo havo mukomanashi ndingangoti ndinovachenesa because vakatofenta vakatoratidza kubatikana nekuda
kwezvainge zvaitika ipapo. Iko zvinozvi ndinozviraramira upenyu hwangu, ndinoshanda chibusiness changu mukoma. After ndapiwa mari ndakakwanisa kutovhura chibusiness changu kumusha, asi mukurarama handichatarisi motikari dzevanhu dzinodhura, nekuti ndinozviziva kuti dzimwe nguva unokwanisa kuchiva munhu anenge achiratidza kuti ane upenyu hwakanaka, but usingazivi kuti munhu iyeye anenge achitorarama ari murima. Postai izvi kuitira kuti nyika izvizive, uye I hope kuti iye George kwaari achazorora zvachose, mweya wake usazofamba zvekare uchitsvaka vamwe vasikana vatsva. Mazvita henyu Bronash, Mwari vakuropafadzei nebasa renyu ramuri kuita rekuvhura vanhu maziso. Ndiyo confession yangu yandinayo. Please tell kana mukazoposta. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Anzi 4 months vachidanana naGeorge kuCapetown. Anzi George chenge chiri Chipoko, murume uyo wavaingosangana naye usiku, masikati ainge asingabatiki zvachose. Anzi aiva nefoni yake yaigara yakangoita dark, screen yakadzima, kuita kunge confession yavanzvadzi vedu vaya vakati vakasangana nachinimbi. Anzi aibaya foni yake, but foni iyoyo anzi vakaona sekunge yainge isingabati network. Ava vanzvadzi vedu vari kuti anzi munhu uyu aiva nefoni iyo yaingogara yakangoita blank screen, but aitongoishandisa yakadaro, zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? I am a retired teacher. Ndaidzidzisawo paprivate school. Izvi ndo zvakaitika. Pane umwe mwana akafira mumaoko angu. Pachikoro apo pandainge ndichidzidzisa painge paine swimming pool, uye zvekare taipota tichitraina vana kuswima. Saka nerimwe zuva ndakati ndiri kuchikoro ndaenda nevana kuswimming pool vachidzidzira kuswima. Saka paiva paine umwe murungu uyo aiuya achizodzidzisa vana vanenge vachiri kudzidzira kuswima. Saka pane umwe mwana wandakafungidzira kuti ainge achiitaustubborn. Mwana uyu mukomanashi ndakamuvhundutsira, ende pandakamuvhundutsira vamwe vana havana kutozviona. Ndaita zvekumuchikidzira nemafacial expressions ekuti pinda mumvura, nekutya akapinda mumvura. Ndaifungidzira kuti iye aingozviitisa kutya kwaainge achiita mvura. Unfortunately mwana uyu akabva apinda mumvura ndokubva anyura. Pandakazorealize kuti mwana uyu atoita a few seconds ari pasi pemvura ndikapinda mumvura ndokubva ndanomunyurura. Ndakaedza first aid, then vamwe vaya avo vainge vachiticha vana kuswima vakazosvikawo. Vasvika ndokubva tatanga kubatsirana kuita first aid. Ambulance ingauya. Mwana uyu mukomanashi akatomboramba achitombofema, but aita zvekugwina-gwina. We tried everything kutombomurova neivhu padumbu pake apa kuti mvura inge ichibuda, but zvainge zvisingabatsiri. Mwana uyu akazofira mumaoko angu, ndakamubata, but handina kuzotaura chokwadi kuti mwana ndakamuchikidzira kuti ange achipinda mumvura. Ndakatya kuti kana ndikataura kuti mwana ndini ndamuvhundutsira kuti pinda mumvura ndaikwanisa kuzosungwa. After mwana uyu avigwa ndakatanga kumuona achinditevera. Ndaiti kana ndichifamba angava ari masikati kana kuti usiku ndaimuona achingonditevera. Zvandishungurudza kwenguva yakareba ndakabva ndachizonobetserwa kuchivanhu, even though ndainge ndiri munhu anonamata. Ndakaenda ndiri ndega in secret ndikanobetserwa. Ndakabva ndachizonzi ndige ndichitenga mutsvairo. Ndatenga mutsvairo ndikanzi ndaifanira kuti ndige ndichizoenda kunotsvaira pamba pehama yangu. Ndakaita izvozvo. Ndakazviita izvi ndaizviita after each and every 2 years kurinyuwa mishonga yacho. Saka hama dzangu avo vane dzimba idzo dzandaitsvaira nemutsvairo iwoyo, ndaiwanzokuenda pamba pehama huri usiku, then ndobva ndanotsvaira pachivanze. Saka iye ainge ava kugara po pamba ipapo pandinenge ndatsvaira usiku.
ndiyo confession yangu yandauya nayo. Mukoma, ndakura ndinoda kureurura mwana uyu ndinomuziva zita nesurname, saka ndikuda kuti ndige ndichinoudza vabereki vake, but ndinotya manje hunge vachiri vapenyu, but shungu dzangu ndedzekuti vange vachizviziva kuti ndo zvakaitika kumwana wavo. It was not an accident, asi ndakamuvhundutsira. Ndinodawo maadvices. Ndoramba ndakanyarara here kana kuti kwete, kana kuti ndokuita zvokungosiya ndanyora tsamba, nyaya idzi dzozobuda ndafa zvangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mem avo. Hanzi chiri nani ndichipi, ndongoita here zvekungonyora iri tsamba, kana ndanyora iri tsamba then kana ndikazofa vanhu vozosara vachizoziva zvavo chokwadi. Pakaipa ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.